Zita ndoitwa Rossie Banda, ndine makore 45. Alright. Mama, mhuri yeZimbabwe zvakare ingada kuziva kuti kurara kwamaita uku, dambudziko nderei raita kuti musvike pakuvata kudai? Dambudziko rangu inini nderekuti ndakatanga muna 2018. 2018 iyeyo ndakatanga dambudziko ndichienda kumakiriniki kusvika 2019 vachishaya kuti wochinga chirwere chei, vachindipawo mapiritsi asi zvaishanda. Saka ndagara ndokuzodhoneterwa mari nehama dzekuzivawo ndobva ndaenda kuchipatara. Asi ndiri munhu airarama upenyu hwake nemurume wake zvakanaka tichishanda zvakanaka kusvika pakatanga dambudziko ndopakakanganisika zvinhu zvese. Ndakazoti 2020 ndakabva ndaenda kuchipatara kuGomo. Ndasvika kuGomo ikoko vakanditi ndiitwe matesti ndabva ndaitwa, ndadhoneterwa futi mari nevanhu, bva ndaitwa matesti iwayo. Surprise ndakaona kuti ndakabatwa ndine chirwere chinonzi kensa, hanzi kensa karitoma. Ndoyavakanudza kuti ndochirwere chandinacho. Chinonzi chinowanikwa pai chirwere ichi? Toziva kuti kensa vamwe vanoti breast cancer inowanikwa pazamu, vamwe dzinenge dzine nzvimbo. Imimi yenyu iri papi chaizvo chaizvo? Yangu kensa iri pasikarudzi apa. Ndopayakabudira zvokuti kana kuti ndimuke ndifambe ndito mabasa epamba netowa mwakadzi handichakwanisa. Kurara kwandikaita ikoko ndokutori kuri kurarama kwandiri kutoita. Murume wandigere naye ndiye arikuita mabasa ese epamba. Tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, tichiuya kwamuri tine kuomerwa, tine kurwadziwa pamwoyo nekuda kwehama yedu uyo anonzi Rossie Banda, watakambonoona aigara kuStone Ridge. Aiwa, tichida kuzivisai kuti Rossie Banda akuchina nemusi wa2 January mangwanani, Rossie Banda akasvika paakatisiya tichiti nematambudziko kumhuri, yasiwa nehama iyi, yasiwa namai, mhuri yasiwa panguva dzakadai. Tichingokumbira kuti tinge tinovarangarira pamunamato zvikuru sei panguva yakaoma kudai. Aiwa, ndichida kudzoka nekutenda zvakanyanya kumhuri yeZimbabwe, kune vese vakawanikwa vari vanomira, kuwanikwa vari vanotsigira Rossie Banda panguva yaakanga achiomerwa. Vazhinji takawanikwa tiri tinouya tikamupawo chikafu, tikamupawo mari nezvakasiyana siyana kuti ange ari anobatsirika panguva yaakanga achirwara. Aiwa, tichiti nematambudziko panguva dzakadai. Tichitenda mhuri yeZimbabwe zvakanyanya nekumira nesu. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti it's much love.